Kusangana kwatiri kuita zvekare pano pahadzira re263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pahadzira re263 usubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka neamwe news updates uchange uchingozvionera. Pana pahadzira unova uchiwana nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva, misi nemisi. Saka ndati subscribe nekutena on the notification bell, uyezve malikes enyu anotikoshera zvikuru, zvinobatsira kuti vhidhiyo rino ringe richifamba kuhama neshamwari. Muri kuona mavideos muri kupi? Chingoisa kwauri. Kana uri kuSouth Africa ubva ungoti aiwa hatira ndi kuona ndiri kuSouth Africa masaisai ari kusvika kuno zvakanaka. Uri kuUK, uri muZimbabwe kwamutare, chingonyora kuti ndiri kuno uku ndiri kuona mavideos ako zvakanaka. Vadikani, first update sekuzwa kwamunozviita muri yeZimbabwe. Manews updates panapa tinonyanya kuti kamabata minidza tinge chitira tumuwane manews updates akati wandei pasame video. First update ividhiyo remota dzanga dzichinyura mumvura. Chinokodzeresa kuti izvi zviitike inyaya dzekushaya madrainage muroad. Ende vamwe vanhu vari kutaura kuti madrainage mumaroads hamuna. Dai vatibatsirawo nekuisa madrainage mumaroad, nekuti vazhinji vanenge vachimhanyira kubasa, mota yonyura wanti kombi yanyura takutononoka. Zvinozokonzeresa kuti tinonoke kwatinenge tichimhanyira kumabasa, even vana kuenda kuzvikoro vanozononoka nekuda kwekuti mota dzinenge dzichitya kupinda nepane mvura, ende hakuna anobvuma kupenza mota yake nepane mvura. Seya ndichakuisirai pavidhiyo apapa. Dai kuti utaure zvaunofika kucomment section after wapedza kuona video. Let's watch this video. Next update ividhiyo rakazembeka zembe apo pavanga vachitaura nezvemutemo, vachitaura mutemo wemunyika yeZimbabwe, vanga vachiti ndo mutemo wemunyika yeZimbabwe. Vadika ndokumbura muzito zvamunofika mucomment section pamusoro pevidhiyo iroro. Zvanzi ndofunga muziva zviya zvaitwa naGeza zviya izvozvo zvavaita izvozvo. Hanzi death sentence. Dauti muone video iroro. Wapedza kuona video dauti utaura zvaunofika comment section after wapedza kuona video rakazembeka zembe. Chinzi hanzi izvo zvino zvekuti unotuka president kana kutaura papublic place uchitaura zvaunotaura pamusoro papresident zvine mutongo mujeri. Dakukusiyai muchiona video. Wapedza kuona video utaura zvaunofika comment section kuti boy here indisatirare ndaenda tusangana zvekare munguva inotevera. Listen. Of late, a disturbing development has emerged where people now have the liberty to insult and demonize the office of the president. Whilst people are free to express themselves as they exercise their democratic right, it must be noted that some of the statements amount to criminal offense. Some of these statements are in violation of Section 33 of the Criminal Law Codification and Reform Act. Is it Commission and Law? Section 20, for avoidance of doubt. I don't have a legal mind, I'm not a legal expert, but Commission and Law. Section 20 of the code provides any person who is a citizen of or ordinarily resident in Zimbabwe and who A, does an act, whether inside or outside Zimbabwe, with the intention of overthrowing the government, or B, incites, conspires with or assists any other person to do any act, whether inside or outside Zimbabwe, with the intention
of overthrowing the government shall be guilty of treason and liable to be sentenced to death or to imprisonment for life. That's section 20 of the code. Am I still correct, Commissioner Love? I'm very correct. When I'm not, just raise your hand and say, order. Right. And then the other section, in this section, publicly, in this particular section, in relation to making a statement means making the statement in a public place or any other place